Kuna vakateerera tinokuchingamidzai zvekare muchirongwa chedu. Asi mukati mezuva ranhasi tinoda kuti titsanangure zvakanyanya pamusoro pechinhu chinonzi so. Kazhinji kuchishona inzwi rekuti so rinoshayikwa. Kazhinji vanonge vachingoshandisa kuti mweya. Saka nhasi toda kuti tinatso-differentiate zvinhu izvozvo. Noda kuti takangoti zvese mweya totadza kunzwisa kuti mweya upi chaiyo kana kuti zvakamira sei, zviri mufomo ipi, zvinotipa matambudziko ekutadza kunzwisisa. Saka nhasi toda kuti titaure pamusoro pechinhu chinonzi so muchirungu. Ndongoda kubva ndatopindira ndibva ndatobatai muromo tisati taenda mberi tichiita sange kunge ndinoenda zvangu pamuri kutaura nezvenyaya yeso kana kuti nenyaya yamataura because ndamuzonge mati spirit mukati source amuda kuti tidifferentiate. Saka ndofungidzira kuti zvitibatsireka tinobva tatoenda kuningirini. Ndofunga kuda pamundo vhesi yamama akuda kuvhura kuti tinatsotsvaga kuti ndepapi panotanga kutaurwa nezvekuti mweya, panotanga kutaura nezvekuti mweya, especially kana tiri kutaura nezveformation yevanhu, because handiti tiri kuona kuti munhu ari patatu sekutaura kwazvinoita. Kanonzi ane spirit, ane body, ane soul, but body hatizotaura nezvayo because munhu wese anoziva kuti body iriko ndo yakangofanira ndinayo, iri kunzi yakabva mudust ndizvika ichibva yaumbwa munhu achibva avapo. Saka toda kuti tichizonotsvaga mheno kana munayo vhesi inogona kuti batsira inotanga kutaura nezvamweya. Hatisati takwanisa hedu kudifferentiate kuti mweya upi iziti mweya upi wacho, but toda kuti timbotanga kupinda parutaura nezvamweya tigogona kunatsopatsanura. Alright, saka ndege timbotanga kutorera iri kuna Genesis 2 pa7. Alright, Genesis chapter 2 verse 7. Exactly. Alright, 18. Inoti Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu. Akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake. Munhu akava mweya mupenyu. Alright. Saka muri kuti zviri kunzi akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake. Weupenyu. Not so. But chakaiswa kuti saka chaiva chekuti agone kurarama. Saka mweya weupenyu ndo wakaiswa mumhino dzake. Alright. Kana amenzova anzi munhu anoita sei? Akazova mweya mupenyu. Akava mweya mupenyu. Alright, togona kumboizama kuitarisa nekuchirungu handiti. Tuone kuti rekuchirungu riri kuti kudii. Rekuchirungu paGenesis chapter 2 iyo yaverengwa nababa paverse 7 iri kuti, then the Lord God formed man of dust from the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. Saka pari kubuda kuti chakazoita kuti munhu agone kurarama kana kuti agone kufunctiona zviri kubuda pachena kuti it was the breath of life. Ameno baba kana muri kukanzwisisa of life. The breath of life ndo inopa upenyu kubody nesoul. Saka body nesoul kuti pazova neupenyu hwokuti musimudze ruoko rwenyu pari kunzi pari kuda chi the breath of life. Ameno kana muchigona ndoda kuti mumbonibatira futi imwe baba musati maenda kure. Verengai Genesis iyoyo chapter 1 paverse 30 timboinzwa kuti iri kuti Genesis chapter 1 paverse 30 because apa tabata yemunhu ka toda kubata kuti pa chapter 1 paverse 30 iri kuti chii. Alright, iri kuti mhuka dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga nezvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvino mweya woupenyu ndakazvipa. Toendera mberi ndipedzese munogona ngopedza ingo vhesi yacho. Ndakazvipa mirivo yose minyoro kuti zvive zvokudya zvazvo zvikaita saizvozvo. Murunoona regai ndiverenge futi nechirungu iri kuti, and to every beast of the earth, and to every bird of the air, and to everything that creeps on the earth, everything that has the breath of life, I have given every plant for food, and it was so. Muruona kuti parotaurwa nyaya ichi. Muruona baba kuti pari kutonzi even nyoka, even chii chese chakapuwa breath of life. Saka as long as uchikwanisa kufema in and out, that is the breath of life. Mugona.
So which means kuti kana munhu akanzi afa rufu rwekutanga rwuya nditika rusi rufu handi Adamu akanzi zviro kwazvo musi wauchadya muti uchafa rufu but akadya asi haana kufa kureva kuti musi waakazofa hake physically chii chakaitika the breath of life yakabuda maari ikaenda kuna Mwari not the soul. So tukutaura kuti panongobva the breath of life patova nechinhu chinonzi rufu ipapo the first death kana kuti tinogona kusati rufu esachi but rufu pane separation. Breath of life ikabva separation yebody nesoul inenge yapo. Alright, panenge paitika that separation ndinoona kuti panogona kutibatsira zvakare kureva kuti zvinhu zvakuenda kuma different areas ameno kana mukagona kutitsanangurira 100% because kashoko rinoti munhu akafa body yake inodzokera kwayakabva kudust. Nditi muri kunzwisisa zvobva zvanzi the breath of life goes back to the father. Akaipa the breath of life it goes back to the father. No matter kuti ndiye ayazvina basa breath of life it still goes back to the father because ndo inoita kuti pave neupenyu kai anditi muri kuona but the soul that's the inner person anditi muri kuona that one ndo inodetermine actually ndingati iyo yatiri kuti the soul kwainozoenda kunodeterminewa nezvayaita but the body whether yainatsa whether yaitadza kwainoenda kunongosikamwa inoenda muvhu. Body ya Moses body ya ratichataura mazita akawanda yemunhu aitadza dzese dzinongoenda muvhu. The breath of life yemunhu ainatsira Mwari nemunhu aitadzira Mwari dzese dzinoenda kuna Mwari but the soul ndo ine nyaya. Saka takuda kuchimboti tichiziva kuti what is the soul because I think the breath of life tataura tikataura the body tataura futi takuda kuziva kuti shoko rinomboti chii maringe ne-the soul chii chacho chinombonzi the soul. Alright, musati mapa definition yenyu pamwe inogona kunge yakati kurei ndinobva ndangopa rimwe inzwi ramambotiburitsei mati the inner being nekuda kwekuti mamwe maverses anogona kurefer the soul as the inner being kana kuti munhu wemukati kana achitaura. Saka muri kutoti magona matotaura point yekuti munhu wemukati kureva kuti chekunze haasi munhu ka ndosaka muchizoti zvinonzi mutumbi wake uri kupi kana kuti body yake iri kupi wamuri kuti keiye ndiani kureva kuti ndiye munhu ka because chinonzi mutumbi wake gumbo rake anenge achinzi keiye ndiani ndiye munhu muri kuona ndiye munhu wacho anorarama. Saka ndoda kuzama kutobudisa point yamuri kutaura kuti it's 100% actually iyi inongoita cover kai. Saka the cover will still go back kumarara kwayakadi kwayakabva but mungu. Alright, tatakuda kuti tichienda kuti timbotsvaga baba kuti what is the soul because tataura the breath of life tikataura body ko chacho chiri kuzonzi soul chi ndo chamataura mukati is the inner person. Rekedzai timboita tichichitsvaga magwaro mbichana tichiita tichizochitsanangura asi tichimbodi tichichitsvaga toda kuti mumbotanga pamwe panotanga kutsanangurwa munogona kuenda kuna Genesis 34 paverse 3 ipapo hapana topi definition but tinogona kusangana nesomething chinogona kutibatsira dai ameno kune vari kunze uko hapana angaitawo bhaibheri rechirungu raanogona kumbopota achingondipawo padhuze ndopota ndichimboverenga zvinogona kutibatsira chimboendai paGenesis 34 mumboenda paverse 3 I think da kuti mundiudze kuti iri kutaura kuti kudii. Alright, Genesis 34 verse 3. Alright, mweya wake ukanamatira Dina oro Diana mukunda wa Jacob akamuda musikana uyo akataura zvakafadza mwoyo womusikana. Alright, enda itora kusvika paverse 3. Endo pana totangira paverse 3. Maverenga. Now rechirungu riri kuti but his soul longed for and clung to Dinah, daughter of Jacob, and he loved the girl and spoke comfortingly to her young heart's wishes. Murikuona kuti pari kubuda difference. Kuno kuriri kuti and his soul iko kurati chi mweya rati mweya wake mweya wake and his soul longed for. Murikuona chaida
it was the soul. The inner person. Tirikutaura nyaya yairutaurwa panapa inyaya yekutoda kuda munhu kwekuda kwekutoti ndiri kuda kuroora, but yekunzi chakada munhu was the soul. Murikuona? So the first thing toda kutry kuti tigozo different, tigozobuda kuti chinonzi soul chi. Tatotanga kuona kuti a soul inogona kuchiva, a soul inogona kuva nema feelings. Murikunzwisa? Because soul ndo iri kunzi ndo yakada. Murikunopaona? Toda kuti tiite tsvakurudzo, tiite come up kuti chinozonzi soul pamunhu chi. Saka the first line apa muri kutoona pari kunobudiswa the word soul. Yakada. Ndizika? Alright. Endai pana, and lest they depart from your heart all the days of your life. Make them known to your children and to your children's children. Only take heed and keep your soul diligently. Lest you forget the things. Memory connected to the soul. Keep your soul diligently, lest you forget the things which your eyes have seen, and lest they depart from your heart. Parikutaurwa nyaya futi yekunzi zvinhu zvacho zviri mumwoyo. Parikutaurwa futi nyaya yekuti lest you forget. Uku tabva tanobata futi nyaya yefeeling. Saka muri kuona point iri kubuda. Tabudisa point yefeeling. Murikuona? Takubudisa point yememory. Murikuona? Takubudisa point yeheart. All this is leading us to the soul. Kuti what is the soul in a human being? Ameno baba, kamunogona kunge mune zvimwe zvamunogona kuda kubvunza kana zvatinogona kuda kuramba tichienda. Toda kunazotiburitse kuti chinozoconstitute kuti pazonzi pane soul ichi. I think those ndo mama points amuri kuedza kuti buritsei. Saka kana achiripo ngaramba achiuya. Kana kuti chinonzi soul chacho chi. Endai futi kuna Matthew 11 verse 29. Toda kumbonzwa kuti Matthew 11:29 ari kuti tikudii. Because kana muchida kuti munatsonzwisisa, maybe mukashandisa rechirungu, because reshona at times rinongoti mweya, but iri ratiri kuvhura. Saka kana muchinge mawana even mubati wenguva wedu mukatiwanira munogona kutipa toiverenga. Kana mukaiwana kuchirungu, chero mukaiwana kuchirungu munogona kuverenga, munogona kuenda kuchirungu rakakurerukirai. That Matthew 11 verse 29. Achino mukatondina mati munere chirungu. Yeah, in a both. Yeah, imbondiverengerai kuchirungu. Take my yoke upon you and learn from me, for I am dear. Matthew 11:29. Uverengai muchienda. Ndichiuya ikoko ndichivhurawo. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you find rest for your souls. Right, saka anmonzwa indinoda kuidzokorodza futi. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. Point yandinoda kubudisa apa ndeyekuti chinozorora kana munhu akanzi afa in the afterlife is soul, kwete body kana breath of life. Muri kuona the difference, because unoda kubudisa the difference. Saka zviri kutotiratidza kuti soul kana ikange iri muna Kristu inozorora, but kana ikange isiri muna Kristu haizorore. Sezvandambotaura kuti soul destination yayo haizikamwe, but either inoenda kuupenyu kana kuti either inoenda mukutambura nekushaya peace. Sezviri kutaura chi verse iyi todangobudisa, because definition tichazoitaura zvedu yatinoona sekuti definition yeso, but apa toda kubudisa mavhesi akasiyana siyana. But bear in mind kuti kuya kwatataura apa yatotaurwa kunzi inogona kushaya peace. Saka chinogona kushaya peace pamunhu is the soul, not the body. The body inomanifesta chete zviri kuitika pasoul. Ameno kuti ndizvere zviri kudeterminwa nezvainenge ichiitiswa during period yako yekunge uchirarama saizvozvi. Saka is the manifest. Saka exactly 100%. Saka tiri kuti soka body yakafanana nepoto inotutuma, toona kuti zviri kubikwa irice. Muri kuona? Saka body inomanifesta what is happening.
saka yamavhura iyi handiti tati endai futi muna Matthew iyeye pa 26 38 Matthew iyeye nhasi baba muri kutaura iyi muri kunyanya kuvhura ndiite ndichivhura aiwa ndichapedza zvitozo ndazochitaura 26 pa 38 timbonzwa kuti inoti chii. All right, I'm going to read in English again. Then he said to them, my soul is overwhelmed with the sorrow to the point of death. Hence why murunzwa baba. And my soul is overwhelmed with sorrow. Papa ndambotaura ndikati so yaya uko kwambotaurwa uko yaida musikana wayaida apa so iri kuratidza kuti ndo iri kutambudzwa with sorrow, not the body. Saka chinogona muri kuona kuti so iri kuratidza kuti inofila. Saka the soul somehow is connected to the way we feel. Chishona ndivanda kuwedzererai ndirubva yatanzi akati kwavari mweya wangu une shungu kwazvo kusvikira pakufa. Une shungu. Saka chinotoita kuti munhu aite kashungu is the soul. Inobva pasoul. Saka tiri kuzama kureva kuti the soul is connected to how you feel. How you feel. It's connected to how you decide, how you do things. All right. Yanga iri Matthew 26 pa 38. Munogona kunovhura futi Acts 2 verse 27. Acts 2 verse 27. Takushandisa iri phone nokuti ndo inotikasike. I think for now because mavhesi edu akawandisa ndinoda kuti zviite hazvo short. This will be our last verse tobva tatanga kumbotsanangura. Acts 2 pa 27. Nokuti hamungasiyi mweya wangu muhadhesi, hamungatenderi mutsvene wenyu kuti aone kuora. Ndichaverenga zvekare neire English. Aigara musati mamboenda kuEnglish. Regai ndikutombopatsanangura mozoenda kuEnglish topatsanangura futi. Muri kunzwa? Nekuti hamungasiye mweya wangu muhadhesi. Zviri kureva kuti apari kunzi my soul, you will not leave my soul in Hades. Muri kupanzwisa ipapo. Zviri kutiratidza chinhu 1. Munhu ari kunzi akafa nemamwe mavhesi mweya wake unoenda kuna Mwari. Uri kunzi mweya unoenda kuna Mwari ndeupi? Is the breath of life. Because apa pari kutotsanangurwa kunzi hamuzosiye mweya wangu muHadesi. Kureva kuti destination yesoul either is paradise or is Hades. Sezvatakaona pambavha iya yakanzi iwe ndichava newe nhasi kuparadiso kana kuti unogona kuregedzwa uchienda uchienda kuHadesi. Muri kuona? Saka kutambudzika kweramangwana kuri best pa the soul, which is the inner person. Ndangoitaura kuti tibva tanatsova very clear kuti there is a very big difference between the soul and the breath of life. The breath of life goes back to God. Nekuti ndo kwayakabva, ndo mweya weupenyu. But the soul hausi mweya weupenyu. Ndosika muchiona kuti even after death the soul still survives. Ndosika muchiona imwe vhesi yababa inoti hanzi musatya vanouraya nyama chete and then they do nothing. Kureva kuti the soul will not die. The only person who can kill the soul is God. Ani muri kupanzwisisa? Exactly. Munazopaona ipapo. Kureva kuti the soul does not die kana munhu achinge afa. But the spirit yacho inounza upenyu goes back to God. And the soul now kwainozoenda kunozosiyana zvichienderana nekubata kwauri kuita, but that's not our discussion. I think pamavhesisi edu enda akawandisa, but for now tinogona kugumira ipapo and then tombotsanangura kuti nemavhesi atawana so far takuda kuti muchitibatanidzira mavhesisi anga muchitaura kuti tamboona muchimurisa kuti ndo mune memory, mune feeling, mune so many things to a soul. So takuda kuti muedze kutibatanidzira zvese kuti mutipe a clear definition yatingati soul chi. Alright, sezvatambotaura kana zvamambotaura paya kuti tati soka ndo the inner person kana kuti the spiritual man wemunhu anorepresenta chibhodhi chino ichi. Sezvinotaura imwe vhesi munogona kuzoitsvaga kana kutogona kuzoipa hedu muningiri isati yapera. Zvinonzi if they are physical bodies they are also spiritual bodies. Kureva kuti tine a physical body ne a spiritual body handiti. But in most cases kana tichitaura nezvesoul tiri kutaura nyaya ye the mind. The soul mainly is the mind, because the soul is the decision making pamunhu. Amudecide tingati ne the outside appearance.
but you decide the inward thing. Nditi ndosika muri kuona kuti chinozonotongwa in the last is the soul, not the body, because the body yaitiswa nesoul. Saka kurava kuti chaidecide chaita zvese zvaiitika munhu achirarama, because the soul can feel. Anurikona, the soul can see, the soul can taste, the soul can have passion. Murikona, saka the soul is connected to your heart, to your brains, to your feelings, like to the 5 senses that you know name as yadzia. It's basically the nutshell of what we call a soul. Murunona. So the memory iri mu soul jekari. It's part of the soul. You know when you see 100%, you have memory ya unobatsiridza kuprocessa. Ndiri murikuona. Zvinenge zviri part of the soul, but the soul is the decision making. Iri pamunhu. The soul is the mind. Ndosaka muri kuona kuti tinatsozvisa kune zvinhu zviri practical kuti zvinzwisisike. Munhu kana akanzi atengesa soul yake kuna Satani, anogona kupinda mubhazi rine vanhu 600 okonzeresa accident, because chaatengesa is the feeling that person no longer feels. Nditi muri kuona. Ndosaka muchiona kuti munhu anogona kutora mahure kana kuti 200 ane mukadzi mumba haarwadziwe. Why chichaitika? Kana kuti munhu anogona kusacrifice mai vake nababa vake because the feeling waipa kuna Satani. Iwo watorerwa the feeling, iwo watorerwa the mind. Muri kuona. So kana uchinzi wapa Satani so yako, wapa Satani your decision making, you no longer decide. Saka you are given waku decide once. Nasi enda kwa kati unoita zvakati, nasi enda kwa kati unouraya ningi, nasi enda icho unodai so, the decision making. But if you have your soul, you decide for yourself. Andi muri kuona. Saka ukapa so yako kuna Satani, the feeling part of it is taken away from you. Ndosika muri kuona mukada kutarisa even baba panonzi pama fallen angels aya akapa masouls awo kuna Satani. They could see everything, they could see God with his throne. Vachinatsoona vaiona Mwari day to day, but because the thinking was corrupt, because vakanga vaipa kuna Satani, they could not think kuti uyu munhu akangofanana nesu, and they followed the devil kubva kudenga kudzika pano pasi, because the mind corrupt. Okay. Vakanga vapa mind kunani. What's not going to tell us in Shakawandisa? Even my senses is connected to this soul. All the senses. Even the sense, you put it a smelling, you're not going to corrupt. That's why when I talk on something, even a change, you cannot mobile, granted them. Sense, the sense, in revelation. You've been tempered with. Can I walk to Penga? My senses are the soul you've been tempered with. The soul don't get affect. So your spiritual man is now dirty. But pane pandoda kubata mutongo na urwana nevanhu zvedu. Ndinoona kuti panotanga kunwiwa kana kuti doro actually rinovava. But in the long run, unopesera kunaka achanzwa kuvava. Because the sense of taste yatorwa. Why semone fodya munhu anenge achitoyetsura uchiona kuti munhu ari kumanikidzira zvinhu zvokurambwa ne the body. But unotozoona kuti nekufamba kwenguva saka zvinoratidza kuti as you continue to do something chiri against zvinodiwa nema senses ako pa normal level, you know, your soul is being corrupted. Ukuto corrupta so yako. Your soul. Because zvese zviri kuno affecta zvinoitika pamunhu womukati those knows manifesta even body. Saka muchanoona kuti brain dzinoprocessa zvinhu zvadepositwa musoul. Because the brain is no processor. Brain is no processor yet. But you not decider. As this brain, you not decider is the soul. But the brain is no processor. Whatever is there. Alright. Tinokutendai. Nekuda kwenguva. Tangatara kuti tibate panhau yekudeposit kwezvinhu musoul. Asi ngasangana ipa part 2. Hey, so this was an interesting topic. It's an interesting topic. Tinovimba kuti zvichanzwisika hazvo maita basa baba.